Tinemba madoka nomufaro ana Mhanduwe dzauya dzomanhoko muzuva ro24 mumwedzi waChikumi. Mutengo wemafuta odzimota wakwira nyasi munyika. Rita ribodzi rava kuita $40 noribodzi papeturu no60 padhiziri. Vanonga vachitenga nomadhora okuAmerica wakwidziwawo pabodzipo kuenda $20.20 papeturu parita $20.20 padhiziri parita. Hokoyo nokumwe kutinywa noupenyu mubiyangu. Tichindori pamafuta apo, hurumende yazvitanika nokuburitsa pachena kuti kusanganisa vari kuita peturu nomuto wenzimbe kuri kuita kuti idhurise. Muto wenzimbe unoderedza simba repeturu asi uri kutodhura kudarika peturuyo zvekuita $1 ribodzi rokuAmerica parita. Dai paribe uori waindozvirekera zvomuto wenzimbezvo. Bazi rezvokuverenga zvinhu munyika rati mumwedzi wadarika mhuri yevanhu 5 yanga yauya kuda $700 kuti irarame isiri muurombo. Kutenga zvokudya kwezvega kwaida $3,300 zviri kureva kuti wabasa wese wehurumende wandori muurombo, kuita sewanoseenzera chikwambo. Wakuru wehurumende vari kuita chihwirangwe pakupamba nzvimbo dzokuwakira kwaMutare. Niki Mangwana naEren Gwarandzimba ndivo vamwe vakuru vari kuita mujaho uyu. Guta roMutare riribe kupiwa mukana wokubvunza wagari veko nonhau iyi. Idi hurumende iri kundozviringa nokuti wanhuwa wajambisiwa mutsara wewanhu zviuru nezviuru wari kudawo nzvimbo dzokuwaka asi wakandomirira kupiwa. Wana mukoti wakuru nyasi wapetawo zvirauro vachiti vachazvikona zvokuuya kubasa mari dzichakwana. Iyi inzira yavo yokuti vareke kugonzi waita mutsepwete pabasa asi ivo vari kuita havo. Hurumende iribe kureketa chinhu nozvazvo uye takandomirira kuti tione kuti zvichadiri. Bazi rozvomuka riri kutadza zvokudzora mhuka kuti dzireke kupoya. Rati iro mari iri kukwana kuti waite zvirongwa zvokudaro kudzora mhukazvo. Heno kuti vachagozvifambisa sei nokuti vamwe vanhu vari kudyirwa minda pabodzipo nozvipfuwo nokuda kwemhukadzi. Zvikaramba zvakadai vanhu vanotanga kudzitema. Kwaita nyahwa kwaMutare. Umwe wakambova mumiriri wenyika kuAmerica, mumiriri KD Dliwayo wapfa. Wafukarawo wegani kuchipatara chomurambi nozuro manhoko. Waifundisa pachikoro chowakuru choAfrica University. Nyahwa nowasara tiribe kunyepiwa. Tinoti wazorore murugare. Tochiringadzo pasi rese. KuMalawi kuri kuita pokare zvakamboitika kuna Kamuzu Banda muna 1994 naJoyce Banda muna 2014 zvokudyiwa musarudzo. Idi vaMalawi vanoda zvomatope anoitiwa nohwarawa. Zvikasaya chimwe chinokanganisa, waPeter Mutharika vanenge vachisiya basa manje. Pamberi nogutsa ruzhinji. South Africa yaparura umwe urongwa hwemari muzuva ranyasi. Gurukota rozvomari renyasi rati riri kuzama kuita zvose rinogona kuti upfumi hureke kugwarama, asi vachazvifananidza nokuvhara muromo komvuu. Heno kuti vachazvikona here. Mutungamiri weDRC ati ari kuda kuti umba yapapa Wemba muimbi aimba zvinomukurumbira itichengetewe zvonhoroondo. Ari kuti izvi zvinogoita kuti muimbiyo areke kutsakatika munhoroondo yenyika yache nokuti aive munhu musvinu. Tinovimba zvichabudirira izvi. Nomanzwa anyasi ekupedzesera. Chaboya waMalawi nyasi, heno chikatiboyawo mangwana. Murinzike zvisvinhu, ndini Mhanduwe Nhau.